Chaiyo chaiyo chaiyo. Mukasunga chamba UB40 naBob Marley. paLondon futi ndakapinda mufuti. Oh, you unemployment benefit. Benefit office. Eh. Eh, Manje aise kuLondon kamudhara. UB40 ndeyekuBirmingham. ndekuBirmingham ne? Eh, but kuno kuti chingoti London. Eh, ndakaipinda UB40. Ndara. Mati makatopinda mutende mukatosunga chamba naBob Marley. Kutochirova tese imomo. NaBob Marley. Nevamwe vanhu futi imomo. Kasi Vake. chaBob Marley chainaka here? Mutende memapinda sei mudhara? Kune kune security yakaipa. Kupiko? Kumatende kweko. Chimimba mazuva angu inongo 10 million. Inini? Ipapo smart yanga yakarohwa Chimimba 10 ndaiva million. chimimba ndainakirwa. Akora Kwete zvekuna mai manje. Zvako Indainakirwa zvako kwanzwa. kwairohwa jira. Mabhawa ana Kwairohwa ambassador jira. hotero kona ana ambassador aya. Kwai kune magirazi akadaiwo. Aiswa bhiya. Wanga usingabvuma mubhodhoro. Kwete zvazvino zvakumwa wamubhodhoro waambassador. Usingapinde vanhu vatema. Ndaipinda ndichitotenga bhiya inini riri mugirazi. Yeah. Brand iyeyi zvinoitwa nevanhu zvekumwa nemadrink izvi. Kutozvikuwadza because drinkika is sort of like imineral ka, but it's chemical. Saka you are mixing with something chiri acidic. Andiwanzwa. The best imvura. Kumahotels mawambaya ndaipinda Good dilution. Kana on rocks ke ne-ice chete. Ndaipinda kweninira glasi rinoiswa so. Ice Wotora with a lemon, lemon. rochekwa rine makandaro Lemon, into small pieces. Rokandwa mvura but mvura inenge iri cold. Ndiyo yaunenge uchitora mvura iyoyo uchiti ukadira muglass ine lemon chete wodira brand uchimwa. Kwete drink. Noti zvekuti Muri ndoda pa kunotenga Jemason. koko. Aiwa, lemon chairo mvura Mati muri inotonhora. papi Blamazo? Jemason. Kwakutora mvura ine lemon uchisakaza nechi. Yeah. Maita muri pa Jemason muri papi? Kwese hapana kwasapinda ini. Kana Vanhu mona va- zvimweni mona mutapa ndakapinda. Vanhu vakusvikana pako. Ndikazipedza ndakusvima pakazvinenge pukaseri kanonzi ka Elvis Brown kati. Eh, Liz Brown. Liz Brown. Iri mupana inini. Waitorera Ndine bhebhi so ndotogara nekabhebhi kakanaka zingati totobvisa bhutsu tine maswimming pant kwakutoisa makumbo mumvura chitodya chikafu makumbo ari mumvura. Ichanotaurira. Muri pa Liz Brown. 10 Makumbo ari meters. mvura yakasvika umu takagara paya paswimming pool patabuda mukati. Makumbo opinda mvura todya chikafu chiri apa makumbo ari mumvura. Oh. Utorekwe. Yanga Kana drug rasakurwa ndiripi. swimming yemukutaura mberi. Drug rasakurwa ndiripi. Unoona dhobho iyi. Ndikakutaura kuti ini ndanga ndisingagoni kufamba ndisakwirwa. Ndaitofamba iri masokisi uku. Tumaplastika. Koko cocaine wakamboirova. Ndishandisa kurova kana. Iyi yekusvuta iyi yekuningirikina. Zvakamuka musikana kainzi Linda. Kairika maflasi mubloku bloku Maflasi matererera. Jembe ranga rakanaka zvingaite. Ematererera. Harare sa hapana kasika musika. Ematererera. Vaiotuka vasikana vakanaka. Paitika ifuda harare yakainzi July ka. Kaigara kwatafoka. Ndakakamanga futi. Ndikazomanga nindheyo kumaflats uku. Hanzvadzi yakainzi Sandra. Block 5. Ndamwa mashabhini zvingaite kumaflats uku ino vanhu. Saka ndakati pazi kuti 10 million. ndandakangwarisa ini. Ndaona seso. Ndatotsaga ini. Ndatotsaga ini. Iwe pane pamwe yataitamba yekuti ona mani so ona pakaunda so hati pakazara vanhu vakutenga gasi so pamwe mari yapera muhomwe so ini ndaitamba nemashamwari asiri kuno ana Borotero, Mount President, Crime Mhene Chichi kwete mhene yechifast vakaitsvaka mari inini taigona tikaenda pakaunda pai mari yapera kudai soona kaunda hani munhu akabusa kana 28 not yaSmith chaiye kudaiwo ndaigona kuenda ndichibhema mogo so uri kuona time iya ndiri kukaunda kunoku ndongodairoko so ndokupisa nzeve pano ti ndobva ndakugwina kuti ndipotuka so handimucheuke. Yetwendi yake. Handimucheuke. Yetwendi yake iyo. Andikuona anenge anzi panapa ta pano andinopuma andinopuma andikuona ukadai so makamanikidzana ka mogwe kubhema kudai kao wakuendei panzeve. Mushe makadii? Mushe makadii? Panopuma kudai kuti Ninox wakadii? Kwazokudzokera. apa handimucheuke. Sora sora mangwana. Anotanga kudai Oh. Itsiro foni. Kuti ndengwe kunoonekwa apa iwe uri serious ndipotuka. Mire zvo. Kondomu. Wotopuwa tuka totopuwa. Asi kuda ndikuda ba. Ndiwani. But kuda ndanimuombera. Akangosiyana. Kuda ndiye murefu. Uyu ndiye anotedzerwa naticha ka. Wotobva mumukana wene. Chichagara. Andambo mabata ini kamugara mumaflats. Kana mukana paroshe yaitiri. Sina ndimonogara pasarika pa 10 minutes. Ndikazopedzera apana ava kahepi mochikoma kepapapa. Wakaziya. Ani? Hepi mochikoma. Eh. Namfana uyu Gerard uyu. Umuna first ainzi ariko mfana uyu. Munin'ina wachobo. Eh, munhu handi makamamuti short short. Ani Mfana bama. Bama. ndakazenge ndaticha chicriminal. Okay. Handiti Kuti azoita chimafia chavaiti. handina vaticha chicriminal apana. Christino Jones akatichi. Tikanotora manapukeni manyowani nehembe dzavana vacheche paigadzirwa hembe yainzi twaineni cottage. Eh eh but when Usiku ndinakana tikanotorwa. Na Plymouth. Ko. Tisakanorwa manapukeni nanenge ndachikoma naJerard ka. Vandijoin hapana ka. Christino Jones angachira Tikabva kuti matime maindastry umu emabhazi ainzi atengesa kula indastry pane kambani ainzi Temaband. Yeah. Yekuti 5 o'clock wakamira ipapo ofisi yanga yavhurwa wotopuwa mari yete ipapo kuti papapa. Yeah. moverengera. Mazuva takazombokwatisa papa apa nditi mhomho zvachingoma akajamuka akati iwe ndowakabvunza mwana wangu chitsotso wakusungisa mwana wangu. Asi Tino Jones angachira vafana. Ana Ernest. kaenesi haa kaenesi kazotanga kuvhurika mama kakupinda kuna ana razosoko enesi akapinda parazosi mama ne kamfana kamana akafundi ndakati ndinaku razosi chachiko kakatsuka Eh eh mami chachiko. ndinekakaitisa pressure aka Aidzidza achisenza Coca-Cola. eh kamfana kamanaka kaitisa pressure kapedza kakuzha bhora ritaundinaunaka kapinda marazosi mudenga meko handikwinzi katini pane kamugoto kakaikai waikwira mudenga kao ndoyanga iri razosi ka yanga ine malaitsi ekuti chero wakapfeka hembe yemanga manga yaibva yanaka maneaso vakadobora nhova iyi mangoma Yeah. tirimo Achitini. tapirwa zvekuti anasini ndo paakatanga kuita zvekuda kusecha secha kaapana anasina nakamanaka Kogore rabasina Jones portfolio yayo. Vakatenga masutu naJose Temple. Vamuripe. pakatenga Vakapa portfolio briefcase yemari paatlock. ani Steve Jones naJose Temple. anandisipo Vamuzipo. Do you remember Madman? Handiziye. Vakatenga masutu. Type and type dzemasutu. Ah, iwe nanga muna musikazwa ini Ah, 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 iwe kana gogo gogo first street tisinyama first oparita kurwa gogo iyi You before to Eh. my inini Ndenge gogo. twe akadzidzisa mupana uyu womuna mwamuka sho mutema jiri gogo ndiani akadzidzisa mukoma wako panga akurwa gogo ndiani Pose. ndiani Hatitaure gogo ndo pickpocket. Eh, gogo tai Pagogo. gogo kaka Pick inenge iri pocket. first street kuvarungu kwekurwa kuvarungu Eh. ndo gogo Okay. Eh. Sandi ma tairwa first street kutora mapepa aya manewspaper so aya mufamba so robot andoziva ikati stop kudaiwo Eh. newspaper yangodai so one time so medhi manenge ane handbag panapa newspaper inofanira kuverenga songoti gete wobva wachidzora kuti kwapo wobva wati gete pakare robot painogoyo unonge wachisa pakati wobva wavhara wodzoka kumashure ndakambotandandiswa ini muna first muimeni wanzwa ka ndichimhanya ndobva ndaritoka pigede hana ndakapanduka kaini kwete zvekutamba ina ndimhuka Yeah. vanhu achigede kudai vanhu achizura kudaiwo ndobva ndarohwa ndaro nemumba Vakati gede kuvhura nhaapanhu chirungu madhika zaya ndiye akagemuka Ah. Akuenda. Wakati gede Eh, kuvhura ndiye akagemuka Kuvhura vanhu banga. vachivhura kudai Banga. Ya, Yeah. ndichienda Oh, ndora makati gede. Eh, vanhu vari vanoda kugama nevanhu kwaku kuti gede kudaiwo Yeah. ndichitouya nebva ndati "Musatani." Yeah. vakavhura apa ndichienda ozandanderwa papiro ende akabudira nemari yefuti mafirst man anoziva mai mune masteps ekufamba emagetsi aya Eh. Wazi Anofamba ega eh. saka taitoburuka imo madzini ndakaisa jaketi panapa saka madzotsi takatasangana manje kumfumba kufiwo kumasabhabhu kupi vese vese madhandese egogoka manje saka pane vairova manje chi vachitadza maiozabvetanga ine ukaona topshed rakandiyeka yakanga yakafuta kudai oni mari wazo saka kuti varove manje vapfanha vangu vasina skiri because yaida kurova zvine standard ona veiruwa kuda kudeitso vachitadza so muvheta sikambovhunduka chifamba ine vamwe so saka mabhebhi mahure mamani kuti shamwari kutadza shamwari kutadza ndobva ndangodai ndobva ndaona ndikaona kuti ah, mari ndobva ndoti mari iyo Ndangorivhura sokuti gede so ndakariputira bepa so mama totima ndakutodai so ndichitovhura iwe. Ndichitopinda. Ndinda. Pandakanosvika mai ndakuguma nekuza ndakamurova imwe intelligent yakapa standard wanzo. Pakati unoona pakati apa. Ndopandakatswinya kuti itambe. Uzwa. Vanhu vese vese nemabhebhi so ndakarova pakati kuti tsa ndobva ndakadzora katsombo kuti shuu. Ndakati mhomho so oziva mabhebhi akati shamwari professional waiona. Ndakaonawo. Ndichidzika naye so ndichirova so kusvika ndapedza umwe. Unopedza umwe. Pandakanosvika pasi mai ndopaakanzwa kuti homwe yake yashama ini akati atobuda masteps adayo padhoka paya paya paya. Ndakatarisa kunoprintwa kare kuZimbabwe ndobaba neni ndikaiva. Ah iwe shamani ndaoneka wena ndikati handomirire chii. Ndini uyo ntsa ndakadai ndapinda nemuna fesi ndakudai so haa bhadai so ndabva ndaonekwa neumwe nesi. Nesi yanga ine murume wake ane bhuja mafuwafuwa aya. Ndobva yauya bhuja yakadai. Gede kudai so vanhu vachipeura apa ndiri kuenda nayo chete shamwari. Ah pandakanodai so ndakuda kugamwa nemumwe vheti zvimwe zvese. Ah ndakamucherenyera samwe apa. Ya. Hop. Nebanga. Vanhu vanoda oh oh. Nebanga. Munhu eh apo kuti laya. Ndatomboza ndaurwa apa. Yeah. Ona vanokuti ona. Papaine aroma waiziya mutonda kana paine Aroma ndopaziya ini. Maiziya. Yanga iri is it Stanley? Stanley, ndiyo Stanley. Ndobva ndanotena kudai so papa ndaona kuti ma one green ndamutamba zvitu. Apa ndasiya vanhu gepu semunhu handine chii. Mistake. Unoziva ndakarivhara ndikakanda paipe nechinhu chinobuda husika chezvo. Ndakakanda so ndikamenyera kuti husi chezvo. Ndibva ndabhururuka ndakadai so. Kwekwe tabva muna first muna second meme. Ndobva ndakagepa manje. Because handapana pane ngoko. Motikari dzichifamba ndakapinda kupinda nepakati padzo. Dzichifamba. Ya. Apa manje kuti vapinde. Saka zvingaiti. Ndabva ndanozveka nekapaka kaya kaya. Mchina mpaka. Unodai so ndibva ndaona taxi. Yes. Fata mutaxi. Ndini uyo. Ndaona ndikusaidi kuti vanga ndikuenda St. Martins. Katu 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 ndapedza sinhi rangu rese ipapa apa. Zvinhu zvangu zvabata ndoita sei pana. Pandadzoka kwagedhi yakwekwe. Kuti vamwe wangu manje chinogona kumewa ndodii. Ndabva ndaona ndobva ndasvika kuno kubridge repanapa repaseke road. Ndopinda vachibva kutochisa. Vandatenga hembe dzakachipa panapa apa painzi haniko chishop ichi. Machina. Ndobva ndarowa machina akasakapo. Maindia. Ndarova top to down hembe dzandanga nadzo mupaper bag. Muchenji ngoma yandakati ndobva ndadzisiya imomo. Ya. Ndatorova zvese complete top to down. Ndadzokera muna first. Yes. Idzo ndasiya mutest. Tatosangana nemaboys angu kunde zvikanzi haa. Vari kutaura kuti haa munhu akatadza kubata but chabata akapfeka zvakati zvakati. Apa ndikutoona jiki riri kutofamba riri kufamba nemumwe riri kufamba so. Ndikutopesana ndarova complete top to down. Dara makamuri. Watorova top down kutopesana vari kutotaura. Yeah. Top to down. Ya. Havachakuziva. Ndabva tai futa. Baba ita kuti. Tai. Kutofamba ichitopesana so. Ya. Mama kutobvunza kuti did you see so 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 the guy Okay, who saw okay, that okay. ah, wearing what? I saw the one who turned that way. Maybe I don't know. What did happen? Yeah. No, it's okay, it's okay. Unotangomhanya. Ndine time. Ini handikunyepa so. Ndakacheka. Amuri kunyepa bla bla. Ana kuno zvinhu zvanoziya. Vatobva mara unotombotamba nemwe kaindi yakaipa. Okay, But zvinopera. Kokule Jones vaiziva kuti mamuri sheti. $20. Even usina kuzviona ndoti kuti chamara wasamani. But Kule Jones vaiziva kuti mamuri sheti. Ah, kungoti mari yangu asingandione ka. Oh. Eh, vamwe vazhinji vakatoziva pandakazobatwa manje ndichienda kukoti. Nepandakabuda papepa. Okay. Muri wanted. Eh. Ndabuda pa newspaper one. Ndakapfeka cape black nemajini eblue nekanjombo so. Yeah. Eh. Kule Yanga iri nyaya iyi. Ndabuda papepa ini zvichinzi nickname ndabuda papepa ini. Ndobva ndakatiza ndikaenda kuZambia. Komudhara zvekunzi makaponda munhu ndezveshuwa. Ah, nani? Ndozvamabudira papepa ke. Ah, kana yanga iri mari yatakatora. Mari iyi takaitora neuyu. Neuyu Joshua Chiremo hama yaSimon Nigas. Chiremo anobudza Joshua. Uyo anga adya mapepa aigara naSimon Nigasika. Eka aifamba negumbo rakadaiko. Achidaiko. Anga aba bhenzi kuZambia. Ye Black Show va sekukura vanofanira kuziya. Akasiya aba bhenzi kuZambia kauchosho. Ndobva auya kuno kwaine moto. Ane moto. Ayo nemoto. Nekuti. Saka isusu manje kuti ndizomusiya Joshua ina ndamusiya kumaraini kuno. Ndatozomuudza inini mazuva endaisingagari kuno pandaigara kusichaitika. Ndamusira muteresikeni ari masikati ma3. Ndaitomwabhiya nemashamwana tiri namadadare. Ende vangosvika patinongozasi ka. Ukafamba unogona kungoona tarika ndikokwana pana vanhu vanhu ava. Vanogona kungoita chii? Vanoziva zviri kuitika. Vanogona kungoita kwandiri chii? Ndivanhu vandingakwanisa kumwana wacheke kana gasi. Akasvika Joshua ndikatangomita chi mawelcome. Tamita mawelcome Joshua. Tamita mawelcome ndikatangomwa machibira. Ndona kule. Abva ngotati apana munhu Taps. Tapera. chi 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 muyando apa munhu chi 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 chi. But manje hapana baba kuti atsiye ba. Apo. Unozafana nebare chi. Samudhara makatanga chitsotsi chenyu kuma-70s ka kana ma-60s. Ndandakaipa zvekuti iwe. Ndandakaipa zvekuti Apa mari ichiri kukwepa. Netimatiki. Saka izvo zvimanaka here baba? Ha? Pandakangotanga kunaka kuchinja kubvira mazuva efuel ndaita fuel panakutakariseka. Handi fuel ndainetsa magora kuMozambique. Okay. Plus vanhu havazivi kuti Bode mairipinda seni Baba, taibva panapa. Tobva pana ndandasangana nemagenga ekuZambia. Zvandakabva munominika ndazvaka fuel. Ndakasangana nemagenga epaZambia. Panonzi pa kana paine kwaMutare panonzi pagreenhouse. Panonzi pai? Greenhouse kwaMutare. Handipazivi. Tonazo kwaMutare panonzi pagreenhouse. Pane kapatiso panodyiwa dyiwa pane kahotera naso. Ndipo ndakasangana nemazambia. Ipapo kwaMutare. Maboys anga akakwazi. Zvanzi my friend, madhiri akanaka ine fuel yekupamari. MuZimbabwe hamuna chinhu chakanaka. Saka ivaidhira vachiudza maMutare. Manje muZimbabwe hakuna kana chinhu. Gadzikise volume yako. Ndona. Vanhu vaidiwa ndakabhadha bhadha taikwira marift paSakubva paya pakasvika paya. Tienda kuMount Selinda. Tora. Mount Selinda unoziva ibhodha rechi. College kai. Mount Selinda ndinoziva. College kai sort of university. Pa Mount Selinda Mount Selinda ka. Ona pane tovana apo. Nehaiti yavainayo. Ndo mapuwa anenge ari ewhite. Ekuti pane vane mapuwa akangodyarwa so. Kuno kunenge iri Zimbabwe yamo. Asi mapuwa anga ari mapfupa akadai white. Saka Mount Selinda unenge uri pamberi. Mapuwa acho ari pane tovana pamberi pano. Saka ndakaburuka paMount Selinda ukaona zvima pick up zvembe. Tasvika kwekwe. Vakanzi akubai. Vakapinda nepamapuwa ndikati but hey, mayanje. Mune mine makomo kakuna dzimba makomo ega. But vaiti kana pataifamba manje unofanira kuti kufamba makatedzana zvazoita masvosvo. Ukatsika iwo so panapa. Tese taifanira kufamba tichitsika papa. Wozokatsauka kuenda ukaipurwa nemari. Aicheri. Saka waifanira kunge usingabude. Ukangoyambuka chete waigona kuputika. Saka taifamba takateedza nemakomo makateedza. Musvika Mozambique pamaitanga kunoona fuel big tanks. Takazotanga kuona pamanika. Ndikoti ibve pabhodha. Famba first step sechina munoona Mozambique muno. Svika pamanika tibva taona asi chawira madhaka. Ya madhaka imo muno misina kana noxo kana chii. Apa ndo vandakutanga kungwarira vakamuka. Maboys ndaanda kutamba maidea. Hazviite mani ngamutora madika. Zvigubhu hazvinetsi. Neyatifanira kuti tume apana vanotora zvigubhu maMutare ndazviona zvichitengeswa chi mazuva zvazvakachipa padhora nema5 rand. Saka tatuma zvifanira zvichimoskei zvabva zvaya muMozambique nekumaMutare mepasakubva baba. Zvava zvaine zvigubhu 100. Ya, yanga yakachipa kaneko, yanga yakachipa. Iwe yaigona kuti une zvakana 20 liters yecheka. Waigona kuzadza pamwe tuzi kana 25. Ya. Nemari. Eh, kana 25 kumanipa manika. Nemari. Kana 25 zini. Ah. 20 liter. Ndovatazidzadza. Muno mamusina. Ndomazuva ndakachengesa kanheka ya parafini yecheka pepe. Mamusina kapepe. Ndovatazidzadza tese kuzadza kuti pa pa pa. Tikati mai totamba dzipa pana vaya mai tikati kupai machi. Madhoradhora. Uyu chigubhu chake chigubhu chake chigubhu chake chigubhu chake. Kuti kusvika tasvika pai Mount Selinda. Saka fana vainge vaitungamira manje vakatsika manje. Tikasvika pabhodha takanga kumusika uko. Yeah. Ndo vaitanga kunotaimira kuona kuti kozi kwai kuine masoja akaifamba nemahachi. Mapurisa ekuMozambique vanozana chitembo. Vanozana ukanzwa chinhu chitembo chitembo uri mubhodha yeMozambique izvezvi. Kana uine masina anenge achiita kutoziva kuti ma1 pano patsva. Ukanzwa chinhu chitembo chitembo. Vanenge vachitaura kuti polisi polisi. YeMozambique kwete Zimbabwe. Kana ukanzwa wakati haisi chitembo iyi. Wotoziva kuti maZimbabwe. Ona. Saka ipo baba vaifamba nemahachi nekuti mahachi aya ainge akawanda. Pano vaigona kunotaimira mweya wodzoka imutsvika bhota kuti hai nezvi vari kutendekana izvi. Ndopamunobva wapinda nefuyo. Ipapo vapana kuti vakati chitanga ikurwa pasi. Ya. Vafana vabva vabuda. Unomira tomonzerinda vatiyambuka kusina basa kwake. Isotera manje. Tera zvinga nemabhasi Kachi kanenge kachitotaura kwete nemota. netsoka. Haana kachikaitaimira kuti kuti izvezvi vachinja vaenda uku nemazvo kuti vatatokupinda vachapacha ndo vatapa madhora totora mapickup tosvika pasakubva paipa tienda paenesa nakura kureva mabhutu akawanda kana yakavira muzvirero inonzani kuri yakabuda mupepe handiti madhirama angu akavirera. Ah, saka matonyura. Handa kunyura, handa ndine mari yakaipa kana fiyo ndaiwana zikaita handatombozakatazitarisa. Oh, ah. Natenda kai. Ndakatokanganwa kuti ndimakatanga kubata inhingi 10 million muno muZimbabwe. Ah, andatonatendakuruka pamusika apa. Ko zvainzi dzima makudzima magetsi futi? Zvangofana vanhu akaya munomu akauya akaya akamwa munomu achisvita zvake, so pane vanototaura nezvake. Hanzi ndiri mbavha ini. Pane vanotaura nezvake iye asingatombozviita. Unowanika dzime getsi idza kuti hamuna kana fuel munomu, ende mese ndikauya naye muti munoimanyira ndinadzimirichi wanaita competition navo chindiyani. Makatopinza wedzera mujeti. Fana ndaumba parafini ndikamisa pakona apa paitengesa vaindisenzera. Nai Vaitomupromota. Ikanana mhofu ndinaimba parafini. Parafini wesa. Mhofu naivapa. Vaiapa zvakachipa iye vanhu vacho vanotaurisa kuti Anozo dai ndaivapa ndaigona ndikasvika munomu svikanzi zandangu ndichiburuka pabhazi pamusika paya paya tenda chingodai sokoko chigubhu chiburuka sona chingonzwa kunhuwaka ngoro ndaisa mungoro dzaiva dziri line woze taigona kukwira kana kuma 11 kana anoda kuti kuma 11 taikwira kuma kana kusiri kuma past 3, saka pamusika apa taisvika 5 o'clock. Ndoziva vanhu vanenge vasati vanikiri ngoro dzaibva dzangoita queue ipapo, vanhu kubva vangomhanya kuita queue. Vanhu vakaita line vachitoteera ngoro ndosvika padhena. Abaizare bati. Ndikamusikana kamukaikaaakumapanya vanhu ndoti queue ndichitoti ipai nhamba vanhu ipa nhamba kusvika ku100 kana ku200 ondeza kuti mabhodhoro anopinda akadai kuti uda mangani mabhodhoro, uda mangani, uda mangani, uda dhamuresi, uda chi, uda chi, uda chi. Ndoona kuti sara nhamba dzaguma vamwe vacho puwai manhamba ekubatira. Pushira mota venyu pamberi nemunhu. Dzamacheya. Tikapedza. Dzamacheya. Ndodya sadza 5 o'clock, ndanotofanana tenda kutokwira pa 6 o'clock kudzokera zvekuti ndisakubva ndaisvika zvekuma 12 nepakati pousiku ndabva kuno na6. Ndikasvika 12 dzepakati pousiku, ndobva ndatora mapikapu kuma 12 ikoko, ndoenda pamaosetinda, ndinosvika kodzakuenda kana kuti kuma 2 o'clock. 2 o'clock vafana vanenge varipo, tikatafamba pakati pousiku. Pakati pousiku tikafamba ipopo, 4 o'clock tange tapamosetinda, ndabata mabhazi ekudzoka. Ndara ndambobvunza, pamakatanga kuita 10 million yenyu ine mbiri, ndimi mega here kana kuti vamwe vangwanayo? Zvandingamboziva, ndaitsvaga ndonyera, but ngoti mari ndakaitambisa zvinamso. Zoti pamwe Akari mazuva so pamuito nemabhazi pamusika akazara, maitongo chaiyo. Mari akabata. Saka Vada munhu achiti reserve wanonovakisa 10 netoilet nemaruru afanika ine Ndikasvika fenzi, hama dzangu kubvira ana sekuru, vazukuru, ana mbuya, mafenzi, minda chacha e. Netoilet nemaruru. Ndikada kudzoka inini, vasikana vaisenza kakuno kubasa kakuno. Ichigocha huku kuti Kwete huku, makatoni vakadzi aya, ana mbuya tinomwa magreen bar aya. Ndaigona 5 cartons egreen bar. Machatewa ndine kana 3 makatoni emachatewa. Grocery rangu raitota kutambirwa nengoro ya. Yeah, tambira nechikochikati. Hanzi pane masoseji awasvika kuti vana tichitamba. Kana manhinga mhanzi dzakauya dzesilver dzai dzichikwe dzadzine zvimasuper six dzese, changa chiri pareserve kai. Ndikatengeserwa chinhu chegesi nemwana akambotaura mani nemumwe musoja pakeji 6, but izvi hazviwanike zvinhu izvozvo, zvazvekambeni yaSmith chakadai sechange rofu rechingwa so, but chiri chesilver, chekuti unoziva waikonekta tambo, malights, radio yechira, zvese chii. Malights achibuda ipapo kutange mune disco. Aripo pareserve. Chinhu ichocho ndakatengeserwa nemasoja, ndakabirwa nemumwe musoja pakeji 6 atengesera ini. Ochichiriko? Hachiriko zvacho, but hachingosesikuona variko iko. Ndaiti nacho chesilver chakadai so, chachine masoja so, but kungoti kustove manje chasingazwe manje, but kumalights, radio, matv, chizvese. Iwe paindikobvunga padheni kaenda, ndikaenda, ndaibva kuno Friday, fanika this time dai ndasvika so apa, ndaisiya madhiramu hobho ka, paine vasikana vaitengesa apa, aipa vamwe vasikana futi chi vanga vari pakona, handiti nemwe vamwe vanga vari kusoja tu. This time dai ndasvika kumusha soko, ngoro yatotakura kudhara grocery chii. Grocery. Ndichisvika pamba kumusha so, one time ana machesa achitanga kubuda, ava ana Ari mabhambi. Mhanzi dzake dzekutanga ana machesa. Achipfeka matrousers ane Kureserve kwanga vanga vakutodziziva vese. Ndaiswa kuti padheni semagetsi super six tonoiziva. Ayerire. Plus unoziva kunhu kunenge kusina vakawanda vane noise, inenge ichirova zvekuti kana pano pamwe kana nekufira vanhu vaikotomoka. Unoziva kumusha kuna ana sabhuku, sabhuku akasiyana ka, vapfanha vaibva ikoko nasikana, unonzwa padheni, unoziva kuzara kuti pa ana machese vai. Ndotoburitsa zvangu ana raisi idzi dzandiisa makatoni, kwakubikwa paya paya neuraya paya, plate, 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 plate. Munhu wese. Pungwe usvika uzokwedze Friday yacho, Saturday yacho pungwa usvika uzoedze. Apa pane machetewo. Sunday ndopandozoti kuna momzi ndakudzokera, hando zvakatouraya samomzi yangu iyo. Famba kanini. Akaisirwa pamumanhanga. Ngavakati. Omananga. Amai yangu ndozvakauraya. Aone kuti Magariro acho manje anga atoona kuti amai agara vasiko manhanga. Marudzi anovataka Vasiko mumanhanga. Mwana womuvheti ari Ah, iwe. kutonas. Zvese kana gadheni chaiyo chaiyo, zvekuti munhu adaudza zvangu zvegadheni ndaigona kuzviita, plus kuti kumusha kwacho ikoko kanzuro yacho yakabva yandobva yaisa bhoro mugadheni mangu chaiyo. Iye simbi yekuti gweje mufanika ichirapa. Vangwana ndipa 10 million. Kati a vakangoisa tonga ndonzvimbo yangu unopfeka vaise vanoisa mugadheni mangu chaichi kuti geje geje. Akoziva kuti pa. Vakatongoziva ka kuti reserve mune mugai ndi 10 meter chete. But 10 meter mari yenyu, ndambobvunza, ndambobvunza, mari yenyu payakaita 10 million yanga iri mared ma10 dollars yani ma20 dollars manzou? Mari ka ma 78, 80. Ah no, ndakuti ndike Ma88. Haya, parafini rap. Ma88 kuma 90. Haya, kuma 90 chazo. Kana kuma 2000. Aiwa. 2000 ndakachiita kudhara zvese izvo. Mamatobata 10 million ke. Ndakazomira pandakabatwa pandakaenda kukoti ka kuna 2004 ka. Ndakaandaunopana kuda pepa kandikazobuda kukoti. Okay, makarova majini. Handakatorwa ini imwe yakanga iri kunhikirikino pambari rose chitenge cheblack chechi. Ndopave makarova majini andidi. Handi makaonekwa mini apo kuma 15,000 liters. Handi pakaya mapumera. Handi pakaya mapumera. Makatenderedzwa pamba pese nemapuma. Haisiyo yamainzi Mr 10 meter muri kurova magetsi kuseri uko wodhinguka mbare yese motengesa parafini. Eh? Kwangu uri kuvenga here mudara? Kuvenga kuyo. Eh, saka ndo yamakauya kuzotorerwa here iyo? Havakatora staff yangu. Vatora staff. Yakadzarwa nestate. Eh. Yakadzarwa nestate. Mukoti wataura. Saka vaikubatai nemhosva yekuti chii? Makara bhora rake. Kuyaka nefuel kusvika muZimbabwe. Iwo license yacho kwariwana usafly wanani. Eh, okay. Kaka muZimbabwe that thing need a fuel ka. Even this government chaicho haikwanisi kutenga fuel kana isina munhu wana ane license rayo. That's why waiona license rayo muno ranga rina mutumwa mawere. Ndanga ine license kunza fuel muno. Okay. Zimbabwe government vachaka even kuapply kana whatever. Vada signature yemunhu ane license racho. Anoita kuti fuel iyi kana zvaoma but kana zvazvikutaura vanga zvakuitika mazuva zvenyika dziri kwete munogona kutaura namusaina semutongi ivo ndinosaina but before that zvinetsa mine sanction patoda munhu ane license. Okay. Because hamusi kuwirirana inozokonzwa nemunhu wetuchi ane license because kuri under sanction hamupana nezvinhu. Yaiburitsa kuti fuel uyiwa. Eka. Saka yekurova magetsi kuseri hapana chokwadi chanjiri. Ruvengo rwevanhu urwu. Ukungoti kana zvino mabhanana andakabata anofarira kuti vana vangu vachitsenga mabhanana. Hapana. Akafarira kuti chimwe ndanga chimhanya apa chichibhanana. Handitaura imi ndinotaura vamuone pfungwa dzakadhakwa. Anadzwa kana Achona chimwe ndanga mad chibhanana chake chisina angafarira. Kana mad minox atombokumbira bhanana iro ndidaro. Ayeverwa naro. Handozvo. Ine utano. Saka munhu anongogona kungovenga zvinhu izvi. But pfungwa dzangu ini hadzina kuneta manje. Oza pandakasungwa ini pandakasungwa 2004. Ndakabatiswa faindi. Mari yakawanda. Ndingobuda imo ndakabhoita kana 3 weeks. Ndaenda musika ndikanotsabvura bhesu. Ya. Arikuoneka zvekumhanya ko. Muarimi. Wana bhesu muarimi Aiwa iwo. mari aiwa mari bla bla kana tato. Mama vangoputa renyu. Kumhanya umu. Ya. Muarimi. Uchisvika parusa munhu anotaura samaibva pabhesi pangu. Vamwe vachitotaura kuti ibva ipapo. Asi murito unowana because ndezverendi. Kwete muarimi umu. Kana izvo ndatosiya pabhesi pangu. Pabhesi pangu hapana chinhu izvo ndasiya pasina so. Hapana anobhaisa kana manheru. Aiwa anotaura navanhu manheru kushavari. Paovisa apa hapaiti. Ipatendiwe navo. Ya. Kana even munhu washavari apa ndibatichamo. Yangonotsapura bhesu. One time zvegiya. 10 million. Hapana kunyorwa. Hapana kunyorwa. Mese motoziyana kuti ndipaminoxa. Eh. Even basa kunyorwa. Sam, Ini ndikapedza basa mai mai so. Iwe ine staff yako unotondikumbira kuti chamai zvawapedza ndikumbira ndimbotengesawo. Ndikati ndipe pondo wotondipa. Asati ndamboinzwa. Ndakabva nekwakawanda. Ah, dhara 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 kofona. Wabva kure boys. Oza paguruve kuti vanhu vazoziva ndasungwa. Ya. Mhofu wopakona. Ndiye ndakanga ndiine foni. Ndakamufonera mhofu. Kushamari kunokonda bhurera. Hapana munhu unokwanisa kuziva. Angambobvapo mini. Ziso kuti wasungwa. Sha. Mhofu uyu. Uyu mhofu wopakona. Ndakafonera kunzi ah kuno kwasungwa. Yakasara padhena kuno. Osha anga asina kusenza futi. Aiwa ngaseke zvise hudu kati. Ita kuti vana vatore bhora ravo. Vawana bhora ravo. Kana mabrenda posha akasvika vana vana anasungwa. Eh, taurai nyumba. Posha namai Brenda. Posha namai Brenda akasvika. Eh. Saka- Ndeguru anotaura ini. Eh, guruwe chii chakaita? Ndeguru. Eh. Andakasungwa kumutora shanga. Vakabva mutora shanga. Vakatora transfer. Zvikanzi mazi munhu ngaiswe kumvuru. Tosanga ndakarwa 4 days ndiri mustokisi. Ya. Ndobva ndabva kumutora shanga zvikanzi mazi munhu muise kumvuru. Kumvuru kundobva ndarwa 4 days ndiri mustokisi. Pakazouya mumwe munhu achirohwa nedzika dziri kumvurwi chamari kuma 55 so abva akandwa mata atiri kumvurwi. Munhu iye nyamba kukandwa kaita anga auraya kudhara. Ya. Chamatava tabhurema imi kufa kwomunhu yako ende kuziya nyika. Oza takakotsera soko oza kuti munhu kana achifa mweya kana uchibuda anodzwa unoziva. Akarohwa nedhikazi. Mbavha imwe yanga iri makoka yaiba mombe ikoko. Kunana dando. Aiba kudande ndobva abatirwa muguru nekimumvuru. Saka ina ndatransfer kubva kupi? Mati munhu kana achipa anodzorwa ngoma. Ndabviswa mutora shanga. Ndamuvhurwe manje mangwati kuti kuenda koti. Munhu achibva angopinzwa muye mukati muye. Kwemukoti mavingi. Ah, chimomira kani. Abva angodzosha mabati kuti oza kubva akutanga ngopora so kutanga kuzwa unhu matoti. Ah, ye. Zveshuwa kuti utaura live. Angodzwa pandingopedza kudzwa so. Abva angogwina gwina kudaiwo. Kusuza so tese tangomboota nechichi. Tanga kunzwa madhodhi kuno. Madhodhi. Nemadhodhi akabva amama. Vakadzwa achigwina kudai. Asi akazopona. Akafa zvekutaura. Vanodhakwa chambani unoziva isu vatati a manje tese se takakirwa futi vatabva ndobva taenda one side tese kudai kuseni takuchekwa kwakuma 6 tabuda panze laini takuchetswa ningi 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 paonekwa iye zitakuchetswa apo Ya. zvikanzi kuuya ari kupi vabva vapinda mukati mustokisi vatona munhu akadi akafa chirega vanozva zvakuta polisi yepamvurwi manje mabhanditi zvikanzi auraya vana vanga vari mustokisi. Ah. Tatobudiswa mustokisi ese asvika kwekwe kunonyorwa matokisi. Makunzi mauraya munhu. Auraiwa munhu takamisa akanaka manherere dhika zara yachirwachi mai ndakazviona because takazviona munhu achitokikwa ona. Vatofona kuti akakugurwe kune mashefu kane nyembe nemadhikazi ane nyembe kudai. Pasina maminitsi tiri kustokisi kwacho kwekwe takabviswa bhutsu isusu tinotoni dzimwe nyaya apa takubviswa bhutsu yemedha futi inorazirwa nyaya. Ah. Shamwari unoziva mashefu achingosvika nemashefu right vabudise vese kuno kutorai futi makombi. Ya. Kugara tatonga takombwa shamwari. Tanonga tikazvata zepapa. Taungana manje. Zvikanzi nemashefu right imimi mungati miine mhosva makasungwa kudhara moponda munhu. Vanhu unongoziva mwacho nehana inorova vari kuramba vakati isii shamwari. Ah. Hana inorova chimimba vari kubvunzwa nemashefu ane nyembe kunyatsoona kuti Ngobhadhara ese. Shamwari vanhu vane nyembe unoziva kunyatsoona ndoo yavari kuvhunza miniti. Vanhu vane nyembe imubvunzwa kuti imi mungauraya munhu musitokisi mune shuwa imimi kuita medhi yakadaro. Bhadhara ese. Kuita medhi yakadaro panze pekuti imi muri munhu womutaura kuti aiwa vanhu vakachirwa nechi munhu akachirwa nechi idhikazi maakuti sii muchirwa nemashefu hakuna ikwanisa maingoendwa kujeri unoziva shamari vasati vafamba svika nemashefu acho. Kana vakadaro vanhu avakava ngavaende kuCID vambonotochwa vachataura vasati vafamba asati apewedza vandati mambo ndingabvumbudzwa kutaura wena inini manje ipapo ndakazwa chena zvikanzi taura ndikati munhu akaendeswa kumahapasi 5 achiya kumahapasi 5 airohwa marerwa ake pakana mabhinzi akaita akaita kurohwa ndichimubvoma nepanapa akamira mukati umu nemadhikazi vakauya vachimuruwa zvisambonaka munhu zvikanzi ishuwa here vamwe vaya vakutanga kudairira manje zvikanzi ee ndizvozvo. Indaka. Hainetse chitsvaga ichi chitsvaga ichi madhikazi acho akadii akauya nemunhu shamwari madhikazi abva adzokwa chopa chopa zvikanzi munhu makanomubatira kuti zvikanzi akamubata pakati pakati zvikanzi mukabva naye pai asososo pabva svika hama dzemunhu nemanje zanzotaurwa Vaitobvunzwa muripo. ani Ndati vaitobvunzwa. Dhikazi. Dhikazi aitobvunzwa. Takavharikwa kamwe ati matepa anga ari menyembe zvikanzi munhu makamutora Vanhu vaya hama dzemufudza vazosvika dzadzapinda mukati meyo zvikanzi right, tinambomira tidwa hama dzemufudza. Uyu munhu akabatirwa kupi? Saka munhu uyu paakabatwa pagomo munhu paakabatwa pagomo riri akabatwa ari pagomo saka vakamurova vachimukungurutsa kubva pagomo kusvikira ari pasi vachimurova. Hama dzacho ndavamapfanha vamaraini vaya vemapurazi unoziva vaya zvikanzi munhu aifanira kunge akatofira kugomo kwairohwa because aibviswa kugomo achirwa akagunguruka kubva kusvika pasi. Vakaburuka pasi vachimurova akatanga kufamba naye achimurova netsoka kubva ikoko zvikanzi nevakuru vakuru vacho saka munhu akatangirwa kurohwa kusvika achirwa kusvika pano pastoki right dzosera yako mana kustoki kwakara havana mhosva vana dzosera kustoki. Saka makazoibuda sei nyaya yabva yatongopera? Yakabva yatongopera zvikanzi munhu akabva kugoma vanhu vataura kuwanda chirega wane rafu yakazochiita shamwari kubva mutaundi muimiyomo makaiswa cheni tutu shamwari vanhu vese vachiona muchifambiswa netsoka ndikati kumurikuisa cheni sei chienda koti sei kumotikari yacho iri kuziva ndikunotsvaga motikari mulift ayo ndikati ah, ko gavhende haina mota zvikanzi wenyararewo shamwari unoziva vanhu akati arafiwa shamwari takaiswa cheni tutu shamwari kwakumisa zvimarori zvezvo zvinoenda kuguru zvezvo Tutu tsoka dziri papi nepapi? So Nemakumbo. Aiwa. One, two. One, two. Shamwari zuroriro apa takaiswa cheni zvikanzi pindai muzuroriro. Tapinda muzuroriro tasvika paguruve pepe kwacheni tutu pepe tasvika pepe takazoti right musitokisi pfe pasina maminitsi 1 hour tatobviswa kudhara takutonzi bvisa chakati zvimbi takutopfekedzwa makakaya tatokandwa muridzi shamwari. Apa manje unoziva Ridzi iri mandi kai. Ndachizwa zvarangu manje. Ridzi iri mandi. Ndachizwa zvarangu zvikanzi ko iwewe wokumbare zviri kumbofamba sei iwewe? Ndikati ano inini ndinenge ndichita zvakati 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 saka inini ndakuita kudai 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 saka handisi kuziva ende plus ndine family yangu kumba mukadzi nevana pana chavari kudya chii kana chii kana chii ndakasina zvisika sika une foni here? Hapana unoziva here? Ndikati ndinaye foni. Ndatazo ndane foni yani. Yamovhu. Movhu ndopaakafonderwa manje. Zvikanzi ah munhu atokuridza. Mama Brandon vazoya naposhi yedu. Ndasvika ko ndikati alright ndigere mari mangwana yakati yakati. Pakabva ne mari. Ndopana vandaona kabhabhura kai kai kakari ka PP kepambare kakai. Kakugurwe kakote guru. Kabhabhura kai kai. Zvikanzi ko iwewe uri anondisiya. Dzimwe nyaya dzakabuda nezamu chakawandisa. Tina changu chakafika. Wandoya. Zvikanzi ko ndikati ah mhepo chamari kubata zvimwe zvikanzi saka une mari ndikati ah mari ndinayo. Zvikanzi ore ndikati ndomotowana mejasi. Avanotaura taura taura. Ndakazopedza awe. Zvikanzi right. Makaje zvikanzi kinira yawo yoko. Nekinira. Ndini wewe. Ende mumusha muno madatiri manje muridzi manje mumusha mari. Mumutara wari kungotaura zvikanzi atanyoko kana kudzipa munhu kana kuruma kumedza nyama ndinotsenga. Aiwa asati kwate batana manje. Ndizvo. Sati rote izvozvo. Tokobatana rote sati. Tokobatana. Kwate izvozvo mwapinda imomo kuti abva kunhikirikina baya mukadzi nebanga masikati machena achibva afa ipapo. Apa apa manje iye anga ari bhanya manje zvake but musoro wake hamhezi wangu wakuita fanaka so akauya nemogo akaiviga mukati 20 madison aiti akabatidza ibhema nini. Hakozi vanhu vacho vese ndingangokuti vanga vari mahevhu acho eseka havaiwira nezvingaiti. Kana mogo yaita akabatidza. Matoro zvimogo nomburowa mogo. Vaiwira nini? Vangwana kuti muri bhati. Havaiwira nini? Kana jembe. Kozi kunonetsa kachikafu. Ndora ndomburowa mogo mudai. Jembe raiteka akadzawo zvezvezvi. Zvakaita mino jembe rakanogona Aiyo. nechikafu. Mino jembe rakanogona kuya nechikafu. Mino zvangoti right. Ndine mudhara wangu andinaye. Ndotokinirwa waya. Togara mufeni ndakutora jembe ramino. Uchimimba jembe rikauya nechibhebhi chake. Handachingotora sika imwe nemabhanditi. Kana yawo jembe rikauya. Waingoti ndine mudhara wangu kinirai. Ndotokinurwa paipa, togara muvheni, totorova, chipedza totomwa vhati kana irimo, totobhema, todzokera mukati. Akaona kuti mdhara haite. Handidi kusumudza maoko, so aya mwari wangu aifamba neni. Zvodai pasazvoka, dai pamwe ndakatofira musokisi, because hakuna chikafu chamaipiwa. Mapurisa achaikoko hape chikafu. Havape, da kutaura chokwadi, hamene mazuva ano. Ndekupi umvuma? Kubvira Pfuma mvurwi. matanga yacho haipe sadza, mvurugwa yacho haipe sadza, kugurwe kwacho futi sadza mai maoriwanira manje waiswa murimaindi, kurimaindi manje, murimaindi ndoma ndakazvipedzisa takudya nemakabeji, but sadza racho rainwa parafini. Harisire pfumba kamdara. Arainwa parafini namafuta. Harifaniri kutombonaka. Harifaniri kutombonaka because ipunishment kuenda Asi nekabheji rainwa parafini, anambodzika. But maidya. Ngoma wazoita idyi. Atakaenda kuti mani takadya spinach ine soup yeblack yainzi dizi. Ko tii yacho, tii yacho shamwari, kuridza mapini esimba kudhara, wazaka esimba yanga nezvara, inenge ichiari tii tsvuku, imomo moitwa porridge nhete inopisa kuti dhu. Porridge yacho haina shuga. Fanana netii. Bhini yacho tii yacho haina shuga. Chindiro chealuminium chinoisa chinopisa ka, maipuwa chipureti pureti kudai, so porridge yobva yanzi imomo pfa, tii yacho rikaidirwa mune porridge imomo. Anowapenga majara. Shamwari, inopisa muchialuminium imomo, tii kuti zamukaka iyoyo imomo ina shuga, apa kudai muromo unokuchitsva, apa maminitsi acho mashomanini ukangotadza chete ipapo undosiya chikafu chakanaka. Apa mune makarohwa rafu nekenga, asi masaidi umu hakungosimba zvako, vanhu vaya hakusibhoku, hakwekoda kuenda munhu afunga basi kwekwe abva nemwe munhu akunepo kaka. Saka zvona ndakasimba kana pandiri panapa. Porridge yaidirwa tii. Basa nemunhu ane nemunhu kana chii, asi haa munyati zvakawanda kuziva kuti zvakadai zvakadai, so zvakadai zviri rafu, zvakadai zvakadai. Haa, ndakabva nengomunhu akunaipwa kuri rafu, tii yacho kudirwa muchindiro icho. Porridge. Asi waitozoinwa futi. Asi Haina shuga. Saka waitanga warove chiya pa10 meter, wairova zvese kahwani here, kakuti waitanga wambomedza? Vaingodira imomo, hapana. Waizodya sei? Nechindiro ichocho. Saka waizodya sei? Apa ndiro yekupisa, tii kupisa, porridge. Zvese. Mvura ikanopera manje kwasara kaporridge pasoite kekudai futi. Tobo. Kahani imomo. Hauna chaka rafu. Iri pamusoro ikapera, ubva. Aiwa, rafu aiwa zvekutamba. Saka makazoenda boma iyi? Apa zvese hazvina hazvina hazvina. Azopinda mukoti ka, akandikurumidzira futi koti yangu, because ndakabva ndangoti kwa first person akanoona magistrate, vanamba zikanzinza 7 1, saka apa ndandine shaki mapo, ndangoti ndaimutora shaki mudiki waya vaina posha, posha paanga achitofunda kuirusa paya, okaina my brand, ndiyo my brand, okay. Saka ndo madhezi anga yakupfupfunyurwa 10 million ipapa. Ah, manje manje apa sandau mukati. Momira kani, chimomira kani, aiwa usavhiringidze. Asowamba wega uda kumwaneni, vhiringidze pfungwa dzako, usazoreva. Nai. Vari right here munhu iyeye? Zvinhu zvako wega iwewe, kwete kundizora zvinhu zvako iwe, kuita polishiwo. Ambobva nekupiko munhu iyeye? Kana wadhaka zvidhakirwe, andipolishe zvauri kuda. Igina ka ipopopo. Hwana acho hasi kunyepa soba anga akaipa. Since 1963, what one mad one? Since 1963. Aurikana vanharekedza kubuda bani. Saka boma hamuna kuenda? Ndairova bani. Ndara makambopika jeri? Akudhara. Makapika makore mangani? Makapika makore mangani? Ah, kana marimai ndakagara, ndofunga rimai ndakatombogara naini ndatonga. Kujeri yacho? Kana vanana magobo ndakambokuenda kuti. Magobo ndikupi? Ah, pakandega. Oh. Mugobo ramagobo apa. Samudhara muri tori bhanditi ke? Handisiri bhanditi. Aiwa, aiwa, kapa mabhanditi munoverengerwa. Aiwa. Makaregera. Ini ndakaregedza ndamukatumbuka apa, ndaitorova bani, handimoziva mabani, ndarova bani chibuda out ndichidzoka, bandakatokata. Kubvira pandakapedzisa kubva kuridzipo paya paya, ndabva ndangokata ndikatireka nditamba ndiri mukati. Ndarova kai sai unoenda kana kunze uko zvekuti unoziva hauna zvanonodza makomboni esaya, makomboni aya mapurazi evarungu. Unoziva makomboni emapurazi evarungu mune madheni pane kaya, unoziva kuti varungu vanga nemari, vanga vane madheni pane kaya Vaivaka. Ane magetsi so pa everything so uchitogara musenzi anosakura kumunda uko. Une magetsi, everything zvese chichichichi. Saka ini ndai ndikasvika imuye manyonzayo kana uri mufast manje unotamba manje sanyaya kuwanza chiita fanka muchihadi maningi ingoita munhu ari simbu imweyo. Tiori chii? Uri hard. Dai tikasvika muye unoziva unogona kuburuka pana kunzi wanzi masina ari panapa. Muge unongerona kadai. Unodisaraptani andiona. Eh. Inoona chi ukaburuka zvakaita sepanapa so iwe uda maitem kunoko, maitem unongowanzwa ndaka papurazi yakati. Iwewo manje zvawaita pamaitem manje waigona kusvika zvozvo wotanga kutsvaga apana akaita semi so vanenge varimoka vedhobho vanomwa wawa naapana chaisi vese. Iwe ukasvika manje unongoona kuti ah, mune zvimabhauka zvinenge zvirimo zvine madisco kafuti. Iwe unongoona kuti ah, ungoti ah, nda gasi nemoga ndewana waburuka pawaburuka, handiti? Toto waburuka pana second apo.